Karena mabuta. Senjata itu Sudah berkata sebuah baca baru ada yang kan ada macam Ancora jangan di mabuta. Ancora ada. Ini jenis kuatu berkali. Itu bapak gereja. Kakak iwau. Newa tatu. Wakatanga kundibira pipe yangu canvas 2024 pandaidiridza project munhu vakandibira canvas yangu vandibira canvas vobva vauyazve gore iroro 2024 towards Christmas vavandibira mbudzi tsiru ranga rakakura vavaba handira kupomera mumhozo ndaingodaidza nharaunda kuti yamundoonero zvandaiita gore rinoi mwedzi wapera ndakabirwa mbudzi 3 mudanga. Ndabirwa mbudzi 3 mudanga ndikadaidza nharaunda kuti yamundionero zvandaitika. Nharaunda yauya yaona ndobva ndatongoti rega ndisiyane nacho. Mai wemunhu uyu andiri kupomera ane mhosva uyu akauya akati hona zviri kuitika pamba panapa hazvisi zvegapo. Haungati unoramba unombobirwa muvhireji muno. Vadiri kumbofamba ngati alright vai ndichapapa. Ndati rimwe zuva after 4 days nditori mumba ndakarara vana vari kubuda vari kuenda kunochera mvura kuruti. Vakaona mbudzi imwe yanga iri diki pambudzi 3 zvezveti yakanga yatodhoswa nembwa yabviswa muchikondiwa une bhinzi yakutodyiwa yatoora zvakudzika tende mandadaita nharaunda yamundionero zviri pamba pamwe kambudzi kaya kakadini takaona zvesho vanhu vakasvika zvesho vakaona kambudzi kakasungwa tambo yemberi gombo remberi kakamanikwa panapa kakasungwa kuvhekwa kudai vakusungwa kuti shwe kakabaya nebanga vaibanga nharaunda yatoona zvandityisa izvi vanhu varoramba vachingoya panapa mangwana ndichazobayirwa vanhu panapa mhuri yangu inogona kutobata mabhinya vanhu ndobva ndadaidza hanzvadzi yangu ndobva yaenda ndozvirudini ndiri kuita sekungaripodini ndafana handina unongedza munhu kana kuti chii manektido wangu ini nektido yana uyu andogarawo nekuvhireji kunhu but hapana munhu andakanongera ndakafamba zveshuwa ndafamba inini pandakaenda ndikabhadhara mari yandakabhadhara $125 ndikapinda ndikaona TV. Ndaona TV inini varume 3 vakabuda paTV kutora kwakaita pipe yangu kutora kwakaita bvudzi yangu kutora kwakaita vachitomboedza kuda kutsunura pangu yandiri kushandisa izvozvi yemasoda horsepower yaitomboedza kutsunurwa vakasiya vakasa kuti controller ipapo wazoona kuti vanhu vakuya pipe ichaunzibura chipfumo vachibva vatima vanhu iva ndakavaona paglass paTV vanhu iva TV yadini TV ndakaenda kwaSecurity Stambo. Unaona pa TV ubozo nini? Ndaona pa TV ndakauya chibva ndasvika pane murume ndaona murume ndakamutaura ndikati shamani wona nyere apa inini varume mimi ndi makatora chi makabambudza inini ndoda chi mbudza ndakandaona kuti murume ari ega murume ndamuona murume akaenda pane umwe mukomana ari pana panonzi Chavha ndoko akaenda kuna Chavha aenda kuna Chavha bataurira Chavha kuti chi murume ari kuti kumoto wakadini takabambudza Chavha yobva auya inini pana ndakagara ubva ndidaidza aine buda obva ndidaidza ndabuda pari ndati mukoma imi muri kutaura kuti ndakabambudza ndikati iye ndambotaura newe here zvikanzi aiwa mukoma muri kutaura kuti ndakabambudza ndobva ndabvunza ndikati chamari pandataura newe yanga aripe zvikanzi aiva ngasi kutonditi mukoma muri kuti ndakabambudzira akuda kutodini kutondirwisa zveshe ipa paida kundirwisa ini ndikabva ndakasika kudini kutorikitaura ndotanga kudini kumurwisawo kuti mukoma naye ndamurwisa mukoma naye asi ndakataura kuti ende mumangari kwasabhuku nyaya iende mberi bhozi inini ndine umbo hwangu wakadini wakakwana wakuenda kwasabhuku wakomana bva wasvika uchiti sabhuku murume uya atotiteera akati otirwisa nematemo kudini watevha kutaura sabhuku akati no nyaya dzirikanzi dzekudai ine achazigoni tiendai chi kumapurisa zveshe varume wakaenda kumapurisa wanyoresa mastatement avo kumapurisa mapurisa zveshe akasvika ndiri mumunda mangu ndiri kudiridza
Kanzi baba tasvika panapa tazoti padini hapasvikiki panosvikika wapi watosvika paimapurisa pautotaura navo paa ndo nyaya dzisati tafambira panapa alright tatachinja tidini tibude tiende patatochinja hembe dzangu magambudzangu avisa patatomupfeka dzimwe patatopinda mota vakwei ndosvika kubhesi kwamaona wobva wachindibvunzisira kudini zvese bvatachowatsanangurira zvese anzi baba mazoshaisha nekukasika kudini kusumudza wamaoko imi nyaya yamudini hamutongi nega saka munouya musi wechipiri ne5 ndikati alright wabva ndatodzokera kumba ndadzokera kumba mangwana acho ine ndakazvimuka ndobva ndaenda kwasabhuku ndikati sabhuku nyaya yakaitika makangoiona ndikazodai ndikaenda kumapurisa but ine nyaya yangu inini ndodotende pamambo ndaanzwa nekudirwa sabhuku akati inini nyaya yako izvozvo zvinhu zvara haasipo akamboenda kumbofura madzere saka nyaya iripo ndeyekuti iwe enda wega kupi kuna sekretary kwamama ndikati alright kwabva ndauya panapa ndaripota nyaya yangu wobva watoti musi wa26 iholiday ndo kune dare apa independent saka moziva musi wa2 ndokuya kwataita usati wanachivi une zvawakamumiswa ya wakamumiswa kudzepeti ini handishandisi that type of evidence in this court. Ndakaona TV saka ndakaona TV saka ndiyo. No. This is a criminal offense. Yekuti theft. Masuspects ako yao. Unaenda mwapolisi wano. Asi masuspects angu waupiwa wakataita. Uyu. Andrew. Then mapolisi waita investigations awo. Then nyaya yako yeupera. Inini ndauya kumukuudza kuti mambo uyu munhu yakabva mudzi yangu wakabva but not zvekuti mutaura kuti ndakaenda kugirazi ndandasvika ndatowaona ndienda kudara girazi acho ndiona kana manje ndaizokwanisa mudzepete manje because iwewe kana wakamwa mudzepete nenisina wadzitoona zvakasiyana pagirazi because the trick iripo kwanozi mwaka consumption mudzepete ndokuti udhakwa wadhakwa zvinhu zvawanga ugara uchiona zviye wanga uchitya kana wanga uchifunga ndo zvinouya maziso ako ndo zvaunoona TV utotoona TV ona TV nekatokesokuona jira ijira saka kuti jira TV saka sekakuakutoona setv wakadhakwa wakutoona jira setv haunombona moto uri kuya kwauri kana nyuchi kana masvosve haunombona masvosve kuti arairi kuya kwauri hauna wakangoona uri 3 wari 3 wachiita sei pekutanga murume uyu paakaba pombi yangu waba pombi murume uyu akaenda naye kumadhirori kunova kunogaisira murume uyu wasvika kumadhirori wakaisa pombi yangu ikoko iri muchisaka murume uyu ndiye akabuda nepombi yangu achienda naye kwaakaenda naye panzvimbo yakasvika naye pakanga paine imwe motika yerudzi rwewishi yakanga yakamira murume aibva akutura canvas pombi yangu pasi havasi saka yoenda is a criminal offense inyaya theft enda umaneve mapurisa waita madiscussion ine zvokuti iwewe wakaona handiwe zvawakaona tese takaona ndakaona ndiwe wega wakamwa zepeto wako ndiwe wega wakaona TV saka tikazoshandisa here mudare muno kuti TV wakaona nezepete wakamwa tositonga wazvishandisa izvo iwe nyaya yako kana iri theft ndawo mapurisa the criminal offense mapurisa akunatsenda investigation unotimbudisa kuti udiwa ndiana wakapandiana asi kana uchida tokwanisa kubatsirana zvisusu manje kuenda newana kubadza uchinotsva kubadza kuonde mari kwakutanga kamwe inotsva haiponi
asi wobva wachiziva kuti kana wasakatsva unenge wane mhosva yedefamation. Ndinoda saka chiro kudai iyo zvazve-outside this court. Hanzva. Next.